Today, which marks the third day, is the acting president. VP Chiwenga presided over the burials of Major General retired Solomon Ziziva, Chen Chamutengwende, and John Shumba Mvundura at National Heroes Acre, all of which died while he was on leave. Sanabina mashoko anobuda nyuko panapa patono generally humbo label vachinza aiwa. He is a funeral president. Not subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina panapa munomobuda nyuko since his return from annual leave as acting president, he was being issued condolence messages for the deaths of several ZANU-PF bosses. The trio has been declared national heroes, yet their deaths underscore a troubling pattern for Chiwenga. Over 20 high-ranking military officials and political allies linked to Chiwenga's scam have died under mysterious circumstances since the 2017 coup that ousted President Arachi Mugabe. These deaths have raised questions about the potential systematic pact within the ZANU-PF allegedly orchestrated to weaken Chiwenga's power base and consolidate President Iti Mnanga's control. Toma pictures amurikuona aiwa at the burial amurikuona ku the Heroes Acre muchiona kuti aiwa VP Chiwenga panguva inoi aiwa vanopresida over the burial yevakomana vatatu including one of his allies pamwechete nevamwe aiwa vanga vachizimuzikanwa kuti vakomana vaingova zvemubato kunyange zvavo vari against general. Panguva inoi tirikuona kuti aiwa nyika yochienda kumatero patiri kuona kuti the regime panguva inoi aiwa vanhu vanyatsokuona kuti takusvika kumapena kwakuchikuenda nete manje tinyatsokuona kuti vakuru chaivo chaivo aiwa ndivanani. Tiona general panguva inoi asarambosha any comment pamusoro pezviri kuitika, but just vanhu vari kubatira pamashoko akataura achiti corruption is a security threat munyika yeZimbabwe aiwa pamwechete nekusaindoza kwakaita the leader zvatikaona pamwechete naKembo Muhadhi vakatoindoza mutungamiri wenyika achinzi aiwa ngaatonge beyond 2028. Tudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu mafungiro enyu, musaona subscribe like, turn on the bell icon.